zvakaita Inoki mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa ndibvumei ndifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi. Uya mweya wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipei kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu
Kwazuva vana vaMwari toda kuchingamidzai zvekare pazuva ranhasi. Amen. Tinotenda Mwari nemwe mukana watipa zvekare kuti tidzidze kubva mukati meshoko ravo. Takamirira kudzoka kwaMuponesi kwaswedera zvinoshamisa. Musoro wedu wenyaya mukati mezuva ranhasi unotiwo hazvirambi zvakadaro. Hazvirambi zvakadaro ndo musoro wenyaya. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nemwe mukana wamatipa kuverenga shoko renyu nekuridudzira. Tinokumbira chipikirwa chamweya mutsvene. Kana tataura shoko iri, taikumbira mweya mutsvene utungamire mukuraramwa kweshoko iri, tichigadzirira kuchingamidzana nemi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Hazvirambi zvakadaro vanhu vaMwari. Tiri kudzidza mubhuku ramapisarema chapter number 50. Uru rwiyo rwamambo Asafi. Ane mabhaibheri eshona panotova nemusoro wenyaya wakanzi Pisarema raAsafi. Saka irwiyo rwaKing Asafi. Tiri kutanga pavhesi number 1 kusvikira pavhesi number 3. Bhaibheri notiro Mwari iye, Mwari Jehovha ndiye akataura. Saka nyaya tiri kudzidza varume haisi nyaya yedu mukoma chitima, nyaya yatinayo mukoma kambi, haisi nyaya yedu yatagadzira varume. Mashoko aMwari pachake, the creator of the universe, the one who spoke all things into existence, akasika zvinoonekwa nezvisingaonekwe, anga aripo kuvapo kusati kwavapo. Ndiye anonzi naDhavidhi pachapter 90 uko, imi Mwari makanga muripo makoma asati avapo, nyika isati yavambwa, imi Mwari makanga muripo. Ndiye mutano wemazera, he is the Alpha and Omega. Haana mavambo, haana magumo. Ende kana otaura mukuru uyu mukoma chitima, haana paanotaura akanyepa. Kunyange akataura achitamba zvinova chokwadi. Ende izvozvo zvinoitika varume, haanyepa akasiyana nemunhu. Mubhuku raNumbers 22 mukadzidza verse 19 inotiyo, I am not man that I can speak lie. Saka nyaya tiri kutaura mukoma chitima inyaya zvokwadi uye nyaya ingatendwa. Ishoko rekuprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiiteerera vanhu vaMwari. Saka ndokukokai panyaya zvikanzi Mwari iye Mwari Jehovha ndiye akataura, akadana pasi pose kubva pakubuda kwezuva kusvikira pakuwira kwaro. Saka Bhaibheri kubudisa pachena mukoma chitima kuti Mwari uyu he is a powerful God, ndi Mwari wamasimba ose. Ndiye akaleya zuva pariri, mwedzi nenyeredzi namakomo namiti nanhasi zuva rinobuda to the eastern side. Mwari akareva ka1 zvicharamba zvichidaro kusvikira Jesu auya. Kuroti Mwari uyu haanyepe, anotaura chokwadi. Zvikanzi Mwari akapenya ari paZioni, iyo rakanaka kwazvo. Verse number 3 teerera apa. Mwari wedu anouya, haangaramba anyerere, moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Inzwai vanhu vaMwari, Bhaibheri ratanga raisa stembi mukoma kambi kuti ari kutaura ndiMwari. Kuroti nyaya iyi haisi yekunyepa mukoma chitima. Mwari wedu anouya, haangaramba akanyarara, moto unoparadza pamberi pake nedutu guru rinomukomberedza. It has been a long time mukoma chitima. Mwari achiita saasipo, Mwari achiita saakanyarara. Vana vake vari pakutambudzika kubva Adamu naEvhe vachinyengerwa nemuvengi Satani, vachipinda mukati mechitema. Rufu nekutambudzika zvakabva zvapinda. Nyika ino yakasikwa yakanaka varume. Genesis 1 verse 31, Mwari atarisa akaona zvose zvakanaka kwazvo, but rufu runopinda because of the evil one, the devil, the instigator and the originator of sin. Vanhu vakurwara, vanhu vakufa. It is now for nearly 6,000 years vakomana. Vanhu vari pakutambudzika nepakuchema. But inzwai vanhu vaMwari, nhasi tauya nenyaya iri pano. Bhaibheri raisa pachena. Mwari wedu anouya, haangaramba akanyarara. Hazvirambe zvakadaro vanhu vaMwari. The devil mukoma chitima aita madiro aJojina nenyika ino. Bhuku raIsaya rinoti nyika iyi yasakara senguo, yadzedzereka semunhu akabatwa. Nyika iyi haingasimuke zvekare, pamwe kuti vanhu vari kufa sehunyunyu. Pano
anonyora Isaya vanhu vanga vasati vakufa mukomakambi sezvatava iko zvino anoti tatarisana nekuguma nyika ichasakara senguo vageremo vachafa seunyunyu iwe neni tiri kutaura newe wakateerera panguva ino takaputswa neCovid-19 mukomakambi vanhu vakafa seunyunyu ndaitarira paItali mukomachitima kwakusisina makofini vanhu vakungoiswa vachifushirwa Mwari akanga akanyarara panguva yeCovid nemuZimbabwe vanhu vazhinji vakafa but vhesi riri kutsanangura pano Mwari wedu anouya haangaramba akanyarara vakomana Satani aita madiro pane vakomana vaitwa mamupembe naSatani vari kuswera mumastreet vanenge vakastika so ziso rakavhurika munhu achitambudzika nemadrugs mubereki akashingaira kuti ndiwane achazondichengeta ndokusacrifice kuendesa mwana kuchikoro ari pakuchema umwe atopa mapiritsi eBP akonzereswa nevana vakazvara vakaisa hope mavari iko zvino ari kuchema inzwa munhu waMwari hazvirambe zvakadaro vhesi ratsanangura pano Mwari wedu anouya haangaramba akanyarara ndiri kutaura nemumwe mukomachitima mukadzi akanamata ari musikana mukomakambi Mwari toda murume ndizogara zvakanaka asinganditambudze nekundishungurudza vamwe pavaifara vasikana vamwe vachiita musikanzwa watibviswa mumandara she was faithful mukomachitima akazvibata achinamata Mwari nekumazunda achienda achibvisa zvegumi nezvipo but nanhasi mukomakambi nanhasi vaita musikanzwa nekuita zvakaipa vapera kuroorwa vamwe vari kuchata but iye ari pakuchema ari pakutambudzika nhai Mwari zvichazovei inzwa my sister hazvirambe zvakadaro bhaibheri raitsa vachena Mwari wedu anouya kunyange zvikakona paupenyu huno ramba uri faithful Mwari wedu anouya haangaramba akanyarara mumwe aroorwa mukomachitima nemurume akanamatira apa kuchema nepakutambudzika ndiye akumuigira chirwere mumba iye akagara pamba ari faithful ari kuchema nhai Mwari ndakatadzei ndiri faithful one ndakanamatira murume wangu inzwa my sister uri pakuchema uri pakutambudzika hazvirambe zvakadaro Mwari wedu anouya haangaramba akanyarara tiri pacrisis varume izvezvi Ukraine kuri kubhombewa Iran kuri kubhombewa komana ende tasvika paglobal crisis ekudiko even fuel wakomana yakwira mafuta akwira because hondo dziri kuitika ende vanhu vari kutya nekutarira zvinhu zviri kuwira nyika kuti vakomana mukomachitima zvichazovei vakomana tichaita sei panyika ino tiri kumboenda kubiko nenyika ino mari dziri kuramba vhali iri kuramba ikonomi dzenyika dziri kuramba dzichiwedzera kudonha vakomana inzwai vanhu vaMwari hazvirambe zvakadaro tine tariro inofadza Mwari wedu anouya haangaramba anyerera vakomana izvezvi vanoongorora mukomachitima nezvemamiriro ekunze vanenge vachingofungidzira kuti vakomana ngatigarei tiri ready kungangouya zvimwe zvirwere zvimwe zviri more deadly than COVID-19 vanhu vari pakutambudzika nekushema nekushungurudzika nekutarira zvinoira nyika dzimwe nyika as we speak kunogara kuine mafashama emvura vanhu vachifa nekuparara vanhu vari kuti nhai Mwari zvichazoita sei chafamba sei kozowa rini inzwai vanhu vaMwari hazvirambe zvakadaro muvengi ari kuita madiro pamusoro penyika ino achiita zvaanoda bhaibheri raisa pachena Mwari wedu anouya haaramba akanyarara Mwari haaramba akanyarara mukomachitima even kukwirira kwaita chitema mbavha dzawanda even corruption nepfambi dzawanda mukati menyika yatiri kurarama pane mumwe akatorerwa murume wake nasister pendeke wekubhawa mukadzi akanaka akazvibata anorespekta murume wake but murume akarowa pasi inzwa mai Mwari wedu anouya haangaramba akanyarara hazvirambe zvakadaro vanhu vakaipa mapisarema 37 verse number 10 inototi kwasara chinguva chiduku vakaipa havachazovepo saka hazvirambe zvakadaro even vari kutishungurudza nembavha havarambo varipo Mwari wedu anouya haangarambi akanyarara haana kuramba akanyarara Genesis chapter 6 haana kuramba akanyarara Genesis chapter 18 haana kuramba akanyarara kudanidzira kweSodhomu kwasvika kwandiri ndichadzika ndimene nditarire kana zvakafarira ndichazviziva a day is fast approaching Mwari achadzika on this planet earth Mwari haaramba akanyarara hazvirambi zvakadaro wakoma verse number 4 bhaibheri rinotiro anodana denga kumusoro asati
auye Mwari w'Mukomakambi. Bhaibheri kuti iro pano anodana denga kumusoro napasi kuti atongere vanhu vake. Chokwadi munhu waMwari. Mabudisa pfungwa inokosha kuti hazvirambe zvakadaro. Hanzi neBhaibheri panapa pana vhesi payaverengwa. Zvikanzi Mwari uyu ari kudana kudenga kumusoro. Zvikanzi panapa Mwari zvaari kuita. Iye Mwari pauzima hanzi kuti atongere vanhu vese munhu waMwari. Vanhu vapi vari kutongerwa? Vanhu vanotenda muna Jesu, vanhu vake. Hanzi neBhaibheri raisa pachena. Munyori atora nguva yekuisa pfungwa iyi pachena kuti vanhu ava vanhu vake. Saka denga nguva munyaya pairi kutariswa, judgement ichiitwa, vanhu vari kutariswa vanhu vake, vanhu vakatenda muzita rake. Vanhu vapi vatiri kutaura Nyamuzinga? Inzwai mukoma chitima. Tikuda kutaura vanhu vanozviti isusu tinoenda kuchechi, isu takatenda muzita rake, isusu tinonzi maKristu kana tichidedzwa. Bhaibheri ndo raari kuti aiwa Mwari asati auya ane nyaya dzimwe dzaanofanira kuti atarise, because kune nyaya dziri kuitika panyika dzevanhu vake. Saka Mwari anofanira kuti ambotarisa. Saka iri kuitika munhu waMwari. Pachirungu vanoiti the investigative judgement. Pari kutariswa mazita evanhu vanotenda muna Mwari. Vasingatendi Mwari, judgment yavo iriko but on a later stage. But pari zvino kuri kutariswa nyaya dzevanhu vanonamata Mwari. Kuti zvedi zvamati mukoma Francis vanonamata, zvedi vanonamata here? Aiwa zvamati Nyamuzinga unopinda chechi, ndezvazvokwadi here kuti ari kupinda chechi? Saka koti iri kumbotarisa vakomana ichiongorora, because vaKorinde kana uchiverenga pa chapter 5 pa verse number 10 tinoifarira kana uchisvika ipapo, nokuti isi tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Nzwai vana vaMwari, ndi14:10 kana wazoiverenga mabhuku evaRoma teseri, hanzi mune mumwe anofanira kuti apiwe zvakaita nemuviri, kana zvakanaka kana zvakaipa. Saka koti iri kutarisa kuti zvedi vanhu vanotenda, iri kudhisaidha ndezvazvokwadi here kuti munhu uyu anokodzera here, anokodzera here kuti aponeswe. Because paanouya mataura kuti Mwari wedu unouya haaramba akanyarara, anofanira kuti adhile nemasituations evanhu akasanganikwa nawo panyika. Saka koti inofanira kunge yagadzirisa nyaya dzose. Makaiverenga pana vaRoma chapter 2 kapa verse ya 6, iye uchapa mumwe nemumwe paakaita napo. Saka Mwari is not a judge akaoma, ari kupa mumwe nemumwe paakaita napo. Akungobvunza hangu kuti iwewe nemaonero ako uchizvitarisa nedzaunovhura uri kupiwawo pakaita sei? Koti yakagara kudenga iri kukuonawo sei? Tarira kamufambiro kaunoita, tariraone mameseji anoita uchidhilita here, uta uchidhilita kuti murume asaone zvika kuti kwaane chikomba. Saka koti ndo imwe dzimwe nyaya yaNyamuzinga dzairi kutotarisa, iri kutotarisa nyaya dzakafanana naidzodzo. Hanzi every secret sin, nyaya idzodzo dziri kutariswa. Murume wako haazviziwe, mukadzi wako haazviziwe, haazvizive, but iwewe unozviziva. Kirozi hanzi nemunyora achinyora, hanzi they are recording with terrible exactness. Saka ngirozi dziri kunyora nekusakanganisa kukuru, dziri kunyora nyaya dzakaitwa nevanyika nevanhu. Regai ndingopa werenga mari Nyamuzinga. Hanzi every man's work passes in a review before God and is registered for faithfulness or unfaithfulness. Sikwai vana vaMwari kuti patakabata panyika takabata nekutendeka here, kuti patakabata panyika takabata nekusaitendeka kukuru. Kirozi dziri kunyora there is a record pamberi paMwari. Saka Mwari anenge achitarisa marecords iwaya. Hanzi opposite each name in the books of heaven is entered with terrible exactness. Every wrong word. Inzwai munhu waMwari, uza vanhu mazuva ano vajairira chitema so zvekuti munhu anoti akanyepa so apedza kunyepa obva aseka, zvino zvaita nge zvinhu zviri normal, kunge zvinhu zvakakwana. But hanzi
every wrong word yese rakataurwa tichazvidavirira pamberi pechigaro chokutonga because Bible rinotidzidzisa ndi 12:36 pabhuku yaMatthew inokuudza uchisvika ipapo shoko rimwe nerimwe rakarehwa navanhu sina maturo vachazvidavirira pamusoro paro pamberi pechigaro chokutonga chaMwari. Saka vanhu vaMwari, be careful nemashoko. Mashoko kuna Mwari akuda kuti kutamba hangu ndakati chimboti hanzi hongu yako ngaive hongu uye kwete yako ngaive kwete. Munhu anenge asati atombomuka ndaye uri papi ndakutopinda mutauro munhu waMwari. Zvose izvozvo ngirozi iri kunyora pakoti haisi kumisa, iri kunyora mashoko ese akataurwa navanhu asina maturo. Tichazvidavirira hanzi pamberi nemunyori uyu hanzi every selfish act. Every selfish act. Pane pamwe pacho munhu waMwari paimaifana kutengerera mwana uye juice imakasarudza henyu kuenda kunofada henyu nemaresources amanga mapiwa naMwari. Munhu akafa nechando nemhaka yekuti maresources amaifana kushandisa makafadaya. Mazoni kwaone ndokashona kako mazoni kavanhu vakufadaya nemaresources aMwari. Every selfish act. Munhu waMwari makazvifunga musina kumbofungawo vamwe. Saka koti iri kutarisa kuti mimi makasarudza kuzvitengera kumba kwenyu mai vakasvika kufa nechando vari kumusha but pamariro makaendesa matwino hani ekufugidza munhu afa asina chaanoziva. Selfish act. I, me and myself. Yes, ndo zvega zvaanoziva chete izvozvo. Inzwai munhu waMwari, koti iri kuzvitarisa pamakaita misuse of my resources. Koti iri kutarisa vakomana hanzi every unfulfilled duty. We have a duty to carry the gospel to all corners of the world. But iwewe, we are carrying grapevine to all corners of the world. Unfulfilled duty. Basa revhangeri hausi kuenda munhu waMwari. Pamwe pacho enda kunopa munhu VOP hausi kuita izvozvo. Pamwe pacho ingotumirawo message. Mamessage aunotumira kuforwarda majokes asina nematuro ndoga unogona kutumira. Panoiswa vhangeri unozoona mugrupu raivhini rechechi panoiswa vhangeri munhu anongoswipa obva ati amen. Asi tikamubvunza kuti kwanzi kudii munhu waMwari haana kuverenga vhangeri rikufuna kuti riparidzwe nesu. Unfulfilled duty. Unenge utori paoff kwanzi uyai timboenda witnessing iwe wosarudza hako kugara pamumvuri uchingozorora. Bhaibheri manje rinoti hanzi zvivi zvaSodhomu kuita sei? Kuzorora kusina hanya. Titese naMwari. Saka kuzorora kusina hanya naMwari, we are going to be answerable neizvozvo. Saka nguva yaMwari tikapiwa naMwari tofana kuishandisa zvakanaka because koti iri kutarisa. Pepe pawakamborasa uzavanorasa chikafu mubhini. Kurasa chikafu mubhini kune umwe avata nenzara hauna kufulfilla duty. Koti iri kuzvitarisa. Hanzi kudii pamberi pacho hanzi nipanapa hanzi every secret sin taitaurai zvivi zvinoitwa muchiwande iyo ndoega unozviziva unoita uchiwanda vanhu. Uza vanhu vanohwanda vanhu vekuchechi vasingazivi kuti kuna Mwari ari kutovaona kuti vari pachena. Every secret sin iri kutariswa munhu waMwari. Zvikanzi kudiko? Zvikanzi heavenly sent warnings or reproofs neglected. Nyaya yeupombwe yakataurwa munhu waMwari mukaziva kuti muri mhombwe but makaramba makasunga moyo kuramba wakaomesa gotsi. Titesere heavenly sent warnings nemareproofs ausina kutora into consideration kuti zvataurwa munhu waMwari kuti siyai tsika dzekubaidzi iwo karamba wakaomesa gotsi rako. Zvikanzi ipapo nyaya dziri kutariswa zvakare. Mwari ukanotumira message yakanaka ukatoinzwa ukati iyi message haisi yangu ndiananhingi ukaifoshorera vamwe hanzi izvozvo zvese izvozvozvo because Mwari munyamuzinga ari kupa munhu wese mukana kuti munhu asarudze zvaanoda pashaye munhu anozoti aiwa vakomana ndakaita zvekungofoseredzwa ndaisadawo. Titesere saka vanhu patiri kurava panyika tiri kusarudza zvatinoda either for Mwari or for Satan. Hakuna ari pakati. Munhu mumwe ari kutambira kutimu yake. Saka timu yako unoiziva. Sikanzi mareproofs saka
wasted moments. Ndanzwa shoneka ye mazuva ano uri kuita seko handi kumborowa wangu zvimarounds wanhu kunokoga watoziva kare wamarounds ndi satani handizive kuti wamuzukuru wasatani waakupindawo muzvimarounds tiesere kwanzi wasted moments tichadzidavirira pamberi pamwari uri kuita seko hanzi hada kumbokila time tiesere zvakutenga zvinhu zvine musoro kumbouraya nguva wasted moments tichagona kuzidavirira zvikanzi the influence exerted for good or for evil and its far-reaching results. Ndimi makati abvise mimba akasvika pakufa denga richazvitsvaga izvozvo kuti akapiwa advice nani anonzi akapiwa neimwe mai inopinda church nyaya ichadzoka kwamuri ichikutsvagai. Skai vana vamwari ndivakorinde chanaiji vanodaro 1 Corinthians chapter 10 verse 31 naizvozvo kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. Nzwai vana vamwari patiri kurarama takatarisana nekoti pairi kumhanya kudenga zvose patinozviita ngatizviitei zvose kuti Mwari akudzwe. Saka tiri kuti pamunopfeka pfeka hembe yekuti so vanhu vakakutarisa vanoti zvedi kudenga kuna Mwari. Mwari ngaavongwe nemapfekero aunoita. Kana uchidya Mwari ngaavongwe nekamudyiro kaunoita. Kana uchiita business Mwari ngaavongwe nebusiness aunoita. Kana uchiwadzana nevanhu kuchechi kana uchiwadzana nevanhu nehama kudzimba Mwari ngaatendwe nevazvose zvaunoita. Saka hanzi panapa nebhaibheri Mwari panapa akadana kudenga kumusoro napasi kuti atongere vanhu vake. Inzwa yona ndo zvimwe zviri kutariswa naMwari paari kutonga. Iwaika vhesi ya5 vanhu vamwari vhesi ya5 unganidzirai vatsvene vangu kwandiri ivo vakaita sungano ndeni nezvibayiro. Toda kutenda munoziva pfungwa yacho inonakidza kana ukaicherechedza zvakanaka current situation yatinayo nhasi. Ndanga ndiri kudzidza zvakanaka pfungwa ye-investigative judgement. Tiri kuona kuti pari kuita nyaya dzerutongo dziri kufambiranawo zvekare nezviri kuitikawo mukati menyika nhasi. Saka zvinofamba zviri parallel. Nyaya dzezviri kuitwa nevanhu pari kuinvestigatwa nyaya iwo unogona kufunga kuti aiwa nekuda pandaenda pachomanikidza zvazondituma kuti ndizodai uchikanganwa kuti paukutodaro pacho zvawatodaro zvacho ndo zviri kutoongororwa zvacho. Saka pazviri kutonyorwa pari kutonzi panguva yezvinhu zvakatooma ndo pari kuonekwawo zvekare vanhu vari kuramba vakamira vachirarama zvakanaka. Saka usazoita zvekutamba uchida kushandisa ma-excuses. Saka ma-excuses ese anogona kunge atori nemusoro maigona kuti ndidini manje ndiri ngorowo munhu wenyama ichokwadi tiri vanhu venyama ndokusaka Jesu akauya akatifira pamuchinjikwa. Saka nyaya iri panapa vanhu vamwari ndeyekuti kana investigative judgment yapera nekuti inotopera haingazorambi ichingoenda mberi. Jesu anofanira kudzoka. Mwari anofanira kuti ataure haangarambi akanyarara. Saka ndo pari kupinda vhesi ya5 yari kuti iyo tapedza nyaya dzekuongorora nyaya tatozviona kuti yakatenda mandiri uyu anondida uyu tatozviona kuti akaita zvakaipa tikamuregerera uyu atori right tatozviona kuti uyu akaramba uyu haasitori right uyu zvapera zvakadaro. Jesu anoti handingarambi ndiri kuno ndofanira kudzika unganidzai vatsvene vangu kwandiri. Saka Jesu ane nguva yachasvika yekuunganidza vatsvene kwaari. Unoziva Jesu paari kutotaura pfungwa iyi ndiri kufunga achitsanangura zvakanaka chapter 25 yaMatthew achiudza vakomana kuti vakomana Mwari akatomboita nguva iyo aishandisa mufananidzo wemurimi akakusha mbeu yake. Akusha mbeu zvinonzi mukomana akauyawo nerweseri ndokukusha yake. Akusha yake mbeu zvinonzi naJesu. Now akusha yake zvikabva zvakura vakomana ndokutumwa kuenda kumunda. Now vasvika kumunda vachiondoona mumunda ndokuona kuti kune zvimwe zvirimo zvisina kuiswa naMwari. Vanobva vabvunza the master kuti ko izvi ndiani akaisa. Master obva ati muvengi wangu ndiye akaisa. Zikanzi nevakomana todzura here zikanzi namaster aiwa vakomana ima hamudzuri nekuti mukadzura munogona kuvhiringa mbeu yakanaka.
chiregai zvikurirane but tichazoita nguva yatichazouya tozounganidza zvakanaka tozviisa mudura tozviisa pakanaka tozvichengetedza ndo exactly pfungwa riri kutaurwa namapisarema kuti aiwa kanguva yekuti vanhu vakurirane yekuti vanhu vararame munguva iri yakaoma vese tatoiona iripo uyu ari kufirwa uyu ari kutofirwawo asi uyu ndewamwari uyu haasi wamwari uyu haasi kutoda mwari wacho vambofirwa panguva iyi vari vese but painvestigative judgement uyu akatenda musimba rangu unganidzai vatsvene vese kwandiri saka nguva yekuunganidza vatsvene ndo iri kutaurwa panapa nemunyori ukazoverenga zvakanaka pana Mateo chapter 24 uchazodzidza pfungwa iyi from verse 30 kusvika pa 31 uchazoona Jesu akuitsanangura achiti kana mazuva aya nguva yekutambudzika nekuti nguva yekutambudzika itoripo ende ichazovapo zvekare kumberi kwatiri kuenda uku zvinhu hazvina kumira zvakanaka manga muri kutsanangura nyaya yemamiriro ekunze nyika dzichibhombana nekuita zvose imviro dzekuratidza kuti hava kuenda kumapeto kwenyika Jesu apedyo nekudzoka but zviri kunzi kana nguva yekutambudzika iyi yapera kureva kuti ichapera haizorambi iripo ine nguva yaichazopera hazvirambi zvakadaro as long as Jesu ari mupenyu saka zvinonzi izvo kana nguva iyi yapera Jesu zvimwe zvaachaita achadzoka navatumwa vanenge makore wakavatarisa vari kuuya kuzoitei vari kuteerera the command iri pavhesi ya5 unganidzai vatsvene vangu kwandiri saka zvinonzi achati aburuka Jesu ukaverenga vaTesalonika vekutanga chapter 4 ukaidzidza zvakanaka from verse 18 vana vangu vadikani ndinokunyorera kuti murege hatidi kuti muri chayo kuziva pamusoro pavavete kuti murege kuchema sevasina tariro obva azotsenerwa panzasi kana tichitenda kuti Jesu akafa akamuka naizvozvo avo vakavata maari Mwari achavauyisa pamwe chete naye saka pfungwa yanoenda mberi anozotiyo ndoda kuti ndikuudzei shoko razvokwadi kuti hatingavati tose asi tichashandurwa tose saka ukazoidzidza zvakanaka isu vapenyu vakasara hatingatangiri vakavata na ukazoidzidza unonzwa Jesu pana Matthew paya anga ari kutsanangura pfungwa achiti vatumwa achavatuma kunounganidza vatsvene kwese kubva kunorth kuenda kueast kuenda kusouth kwese kuenda kuwest kunenge kuine vatsvene vaMwari saka Jesu zvaachaita achatoburuka nekudanidzira kukuru nezwi remutumwa mukuru paari kudanidzira nehwamanda yaMwari chaari kuita ndezvekuti vatsvene vaMwari vakavata maari vamuke vaunganidzwe pamwe chete vagochingamidza Ishe mudenga saka panyaya yekuchingamidza Ishe mudenga ndopanda kuti ndingotsanangura zvishoma apa ndopadapa ndoda kuti ndingokudenhai zvishoma vanhu vaMwari so ndiri kunamatira kuti ndinge ndakafa indofanira kunge ndakafa musi wacho auya kuzounganidza vatsvene ndoda kumbodzidza pfungwa yekuti kana ndazofa Jesu achimutsa nyaya yacho inenge yakambomira sei saka ndofanira kunge ndakafa Jesu achipa yecommand unganidzai vatsvene vese kwandiri hwamanda ipainorira vakomana vachidonhedzera vachidanidzirwa endai kuAsia voenda kuAsia endai kuAmerica voenda kuAmerica endai kuAfrica voenda kuAfrica ndiri kunyatsoona vakomana vachisvika vachipiwa command endai kana mapinda muAfrica endai kuSadak kana mapinda muSadak endai kuZimbabwe kana mapinda muZimbabwe endai pane kamwe kanzvimbo kakavigwa mukomana ndo pandendiri ipapo kana muchida kuona drama rese munofanira kuuya kwandiri ndakavigwawo because ndinotenda kuti ndinge ndapindawo papfungwa yekutenda muna Mwari wobva wamuka uri muna Kristu Jesu nawo kana tamutswa unovhurawo maziso zvakanaka so tichiita musikanzwa mitsvene ko unomhanyirei hauna chekumhanyira unofanira kuvhura maziso ndovhura ndonyatsora Joshua guva ravhurika kureva kuti pfungwa iya yakarehwa yekuti rufu rwakamedzwa nekukunda zvinenge zvaitika 1 Corinthians chapter 15 from verse ya 50
kusvika paverse 54. Saka Bible rinoti iro chinoora ichi chinofanira kufuka kusaora, chinofa chinofanira kufuka kusafa. Shoko robva ratotaurwa riya rakarehwa riya kuti rufu rwakamedzwa nekukunda. Saka ipapo ndo patee tiri manje, tiri kutenderera tiripo pavhesi tichida kumbonyatsoona kuti tingadadira here rufu kusvika papi. Saka unotarisa guwa wonyatsobuda zvakanaka, ndo zvatichaita kana mada kuona musikanzwa mutsvene, kana tamuka zvedu so tombomira zvedu soka tiri kunze kweguwa. But I'm not so sure kuti zveshuwa here kuti rufu ndakunda. Saka ndofanira kumbodzokera mukati, ndombomira futi, ndomborara, ndovhara maziso, ndomboona kuti zveshuwa ndichafa here. Wobva waona kuti aiwa rufu haruchagoni, haruchitombona kana basa neni, rwatoshaya simba, ndobuda kunze. Saka ndabuda kunze ndo pandofanira kurova kapoemu konhai rufu kukunda kwako kuripi, konhai rufu rumborera rwako rwuripiko. Jesu pari kuunganidza vatsvene pane vanhu vanofanira kudadira rufu. Saka hazvirambi zvakadaro, zvekuchema zvichapera. Zvakazarurwa chapter 21 pavhesi ya4, achapisika masodzi ose, rufu haruchaziripo, kuchema kana kurira zvose zvanguva zvapera hazvo. Shoko rakatonzwikwa kudenga zvikanzi tarira ndinovandidza zvose, zvava zvitsva izvi. Shoko iri ringatendwa nderazvokwadi. Vana vaMwari, mashoko ekuti kune kumuka kwevapenyu ndazvokwadi. Shoko rekuti Jesu anodzoka kuzotora vanhu ndarazvokwadi. Kune vanhu vakatenda muna Jesu, Jesu anodzoka kuzovatora. Problem yedu ndeyekuti patinowirwa nemaproblems hatina shuwa kuti maproblems achapera, but Mwari wedu haaramba akanyarara. Chokwadi zvichapera, ende kana zvapera tichazvinzwisisa gare gare why takambosangana nemaproblems akadai. Tinenge taakutaura, taakukurukura zvamakondi makundiro atakaita takambokunda sei. Jesu anenge adzoka, kuchema kwapera, Satani anenge asisina simba. Saka Mwari ngaavongwe naJesu akaita kuti nyaya dzake dzive pachena, vanhu vagone kutsungirira vachiziva kuti nyaya investigative judgement, nyaya yekudzoka kwake ine chekuita nekuti tose tisunungurwe kubva muchivi. Ndada verse 5 mukoma. Hanzi naJesu, unganidzirai vatsvene vangu kwandiri. Ivo vakaita sungano neni nezvibayiro. Hapana kastatement kari kutaurwa mazuva ano arume. Vanhu vanenge vachiti kudenga kure, mutsvene wacho ndiani? Abatwa paupombwe adona. Mutsvene wacho ndiani? Abatwa negirlfriend murume ndielder. Anenge achiti mutsvene wacho ndiani? But panapa Bible rikuratidza varume kuti Jesu paari kuuya mukoma kambi, ari kuuya kuzotora vatsvene. Ukatosara kudenga ka ndiwo hako unenge wasara. But pane vatsvene vari kuunganidzwa. Because Jesu ari kutoti unganidzirai vatsvene vangu kwandiri. Zvinotenda kuti pane vachatsikirwa vari vatsvene, vari vapenyu. Pane vachasvikirwa vakafa, but vakafa vari vatsvene. Ndandiri kudzidza last day events varume. Pachapter number 5 pane kataito kakanzi Enoki. Bible richitsanangura, richitsigirana nemunyori. Hanzi Enoki mukoma chitima akararama the world yanga iri more corrupt than it is today. Nyika yemazuva Enoki yange yaipa kupfuura nyika yanhasi. But Enoch for 3 centuries, 300 years, akafamba naMwari. Kune vakomana vatori vatsvene panguva yatiri, vari kugara nevasikana 1-1. Kune vasikana vatori vatsvene panguva yatiri. Ndati kuna ana mai panguva yatiri mukoma chitima, vasingawanike pamakuhwa, vari kunanavira mukufanana naKristu, vari kuva vatsvene. The work of sanctification will be completed in them. Sekuti Jesus, when he returns, Christ-like character inenge yakuitwa reflected pavari. In fact, munyoro last day event mukoma chitima anototi until Christ-like character manifested in his people, then Jesus will come. Kuroti Jesu paachauya mukoma chitima, pane vanenge vakuti vakafamba, vanhu vanoti ndi Jesu afamba, vakataura vanhu vanoti ndi Jesu ataura. Kune vari kuramba vari pamaprinciples aMwari kuti hatiite chioko muhomwe. Even mapurisa murodhi handibvise mari yechioko muhomwe. Ndingatoshaya nzvimbo yechikoro yemwana, but ndichiramba ndiri faithful. Vatsvene vachaunganidzwa naMwari. Saka kana usiri kunanavira mukufanana naKristu, pane vari kunanavira ende kudenga kuchaendwa. Pane vachaponeswa kana Jesu auya. Tira kutenda hazvirambe zvakadaro.
mukati mezvekunetsa zveupenyu shoko razvo ratadzidza hazvirambe zvakadaro kunyange tikapinda investigative judgement hazvirambe zvakadaro it's a phase yekuti swedere pedyo naMwari hazvirambe zvakadaro mangwana akanaka kune mukomana achauya achidedzera rushambwa panyika mufaro kudenga toenda kunogara musha waMesiyasi uko kusina kuchema nekutambudzika hazvirambe zvakadaro kana uri munamato wako tsidzinyawo nesu pachawa nenguva yekunamata baba vekudenga tokutendai mukati menguva dzino nekutaura nesu nenzira tonzwisisa tasangana nezvinorema zvenyika ino mukati meupenyu rangarirai mai avo rangarirai baba avo mukomana uyo nemusikana uyo munovaziva pakusiyana kwemazera avo nezvinovanetsa munozviziva asi tadzidza mukati menguva ino kuti nyange masituations akaoma zvakadaro asi kuzoramba zvakadaro toda kutendai Mwari tarirai vasimudza mwoyo yavo vari kuti mimi Mwari wekudenga wamasimba ose muvabatsire mumasituations asi Mwari kana muchinonoka kuvabatsira vapei kutsunga mukati matambudziko ainawo kuti pamunoonekwa vagonzi imi varanda vakatendeka pindai muushe hwababa vanyu wakagadzirirwa imi kubva pakuvamba kwenyika kana kumusha kuchinge kwanaka toshuwa kuponeswa tose ndokuna mara kwedu kwekutenda naJesu anogara nekusingaperi amen and amen. God bless you. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninochema kupinda udanga kumsoro utambare umambo wenyuwe kudenga undi uzemponesi kutinda kanyorwa kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ndinoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda Wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh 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 oh, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh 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 oh, wikamala milipali, wikamala mi. Wikamala milipali, hey hey, umuzi okhanyayo, ozindlu zimhlophe. Kutinda kanyora
pedyo yominda yazara nemisumbu yaiva yese mubanije nepachipukutu tenziwe kupupura komu tinzwe stochimera vatumirevo vabati chiripoje nguwa vatumire mangwananije nepasikati vatumire pamanerukwe sekwese vacheki tenziwe kupupura komu